Ivo vakazadza kusvikira pamuromo. Akati kwavari, cherai zvino muise kumukuru womutambo. Vakandoisa. Zvino mukuru womutambo wakati aravira mvura yakashanduka waini, asingazive payabva. Asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva. Mukuru womutambo akadana chikomba akati kwaari, munhu mumwe nomumwe unositanga abudisa waini yakanaka neisinganaki. Kana vanwa kwazvo, asi iwe wachengeta waini yakanaka kusvikira zvino. Tenda Mwari wakudzwe, regai tinamate. Mutsvene taurai kuupenyu hwedu, zita renyu rikudzwe, riongwe rinamatwe nokuti makatendeka, muzita renyu Jesu Kristu weNazareta, amen. Regai tiuchirire muverenge mazvita. Bhaibheri rangu rati uyu ndiwo munana wekutanga wa Kristu Jesu auya panyika. Sei wanzi munana wekutanga? Une chekuita ne relationship ukama pamuchato. Pamuchato pari kubaritanidzwa muri mbiri. So Jesu chaakainga chekutanga chikuru ndechekunza ukama wemunhu nababa. Ukama wemunhu nababa waitsvakwa usiri kunyatsobatana nekuda kwekuti kare vaenda nemombe, vaenda nemakwai, ropa rochekwa remhuka kuti munhu aponeswe. Asi uchaona kuti mombe dzaigona kupera munhu achiri kutadza. Ndikakudzora kumashure mbichana tikatanga game yemombe iyoyi, dzimwe nguva uchatoona kuti newo wacho mombe yacho hausisina futi kana kuti hauna. Zvoreva kuti Jesu paakauya pamuchato ari kuti metsi dzamaitamba dzaikusiyai makabhuroka ende pasina chafamba. Saka uchaona kuti kune zvatinombotsvaka muupenyu, but kwatinoenda ikoko hatisi kugutsikana nezviriko, uye patinotraya tinongosiyiwa tine dambudziko. Saka Jesu waburukira pamuchato kuti ndauya kuzobatanidza baba nechechi inova kereke vanhu. Saka Jesu wakauya pamutambo wepakana, but heri no dambudziko raakuzivikanwa Jesu auya, zvanzi waini yakapera. Unoziva waini ndio inoita kuti zviiteka vanhu vanwa vachifara vachitamba so. Mafaro ese akashayiwa zvekudya kana zvekunwa hapafarike. Mafaro ese angarongwe nevanhu anotsigirwa nezvekudya kana kunwa, vanoti ukama igasha. Saka gasha apa ndo ranga rapera, ukama huripo. Saka Jesu akuapurochwa manje kunzi waini yapera. Hakuna chinorwadza varongi nevaridzi vemuchato kuembaraswa kusvika palevo rekuti mutambo uchiri pakati, bhajeti rako vamakisa. Munhu zvichida akagara pasi akaronga. Muchato hauirikani waitwa vanogara pasi vanhu voronga, but vapedza kuronga zvinhu zvatanga, waini yakapera. Ndaona kuti muupenyu pakashayikwa Jesu, kana tikarongeka tikangwara zvakadi pane chinoshota. Kana vanhu vakanzi vakarongeka vakangwara vanogona, Kristu akashayika panzvimbo, pane zvichemo zvinosimuka. Nyangwe munhu akafunda, indetange ndiri against kufunda, minu handizive kuti inda, nokuti ndine vhesi yakanditsigira inoti anosumudza marombe, kumarombe ndokwatirika. Saka ndikangonzwa pana akafunda sindodambomutsika mbichana, nokuti nzwa pane kurongeka nekungwara kune vanhu, but unotodzwa kuti but tichine dambudziko vanhu vakangwara kudaro. Shortage inongotaridza kuti muupenyu hwevanhu kana vakaronga chipi nechipi asi vakasataura naKristu panoitika shortage. Pane chinhu chiri missing. Munhu watsvaga mufaro mudoro, but adhakwa bhabharasira murova, mangwana ari kuda rimwe, but yepano homwe iri kuserera, kureva kuti pane chisiri kubhalansa mumafaro ari kutsvaga. Chese chatsvagwa nemunhu ari kuchitsvagira kuti upenyu huite zvakanaka, but kana pashota Kristu pachinhu ichi, pane kashortage kanongosimuka so.
ngano inogona kuvapo akuona wakanaka akutora wadirwa runako, but wamumba mune nyaya rudo runogona kushota iwe uri mumba. Unosara tine vakadzi vakutoziva nyange vari mumba vari muwanano kuti murume wangu ane munhu waanodanana naye, kuda kuti vanotoziva kuti hadanane neni anogara neni but anodana nemumwe munhu. Kune vakadzi vanotozviziva. Unozviziva iwe wako ane munhu wake anogara newe akabvisa mari akakuroora but palava apa pakashota. Ukada kuona vanhu vanogarisana vasingadanane, mumwe ngaaedze kana kukisa mumwe akubuda kuenda kubasa, anobvunzwa kunzi indava because zvinotonetsa. Kwakanaka here kisi yaakawana ndeyepamuchato ipapo yekutoita kuudzwa kunzi you may kiss. Izvezvi hakusisina, kune you may kick, kurova chete. Jesu akashayikwa mumba vanhu varimo, love inoshota. Vanhu vanorongeka, vanhu vane zvinhu zvavanoisa panzvimbo kuti zvifambe zvakanaka, but Jesu zvino paauya pamuchato pane chaaingidzwa nzi waini pano yapera. Kwete kuti vachati varambana, aiwa vachiri kudanana but hapana chiri kunwika. Une madhira aunotraya kuita nekumhanyisa kuti zvifambe zvakanaka, but unozoona kuti nyangwe mari yacho iripo pane chinoshota. Mumwe ndokubva nditi aiwa inga shoko rinoti man answereth all things. Inzwa chinonzi mhinduro kuti chii? Mhinduro iri madimensions akasiyana. Yes imhinduro, no imhinduro. Saka pane pamwe pekuti mari yacho iripo but kana kensa yapo iyo mari iripo haigone kukubatsira kusvika muchinda werugare akuwanira nyasha. Hama dzangu tingaunganidze zvakawanda tikarongerana, pane chinoshota. Dzimwe nguva hausi munhu wekuti hauna chekupfekayo, hembe unadzo vachakashota pauri hauchene, unongopfeka chete. Saka uchiona usati wambonzi ende wakachena hausati, unopfeka but hauchene. Chopisa icho. Gore rinopera pasina ende uri smart, unongoti kunzi uripo azvione pane chinoshota. Vanhu vanorongeka, vanhu vanoita zvinhu zvavo but murume anonzi Kristu akashayika panzvimbo. Unaziva kune vanhu vanokuvadzwa nemafaro. Iwo mafaro aunoda mabreakthrough, anoda dai ndawana zvakati, zvimwe zvacho zvikarapo iye akashayikwa. Unoita dambudziko rinowanikwa nevanhu vane zvinhu vasina iye muridzi wezvinhu. Nokuti mumwe anoti aiwa ndikazviunganidzira zvinhu zvangu soupenyu unoita zvakanaka. Kune nhamo yevanhu vanazvo. Iwe unofunga kuti nhamo ndeyevanhu vasina. Kune imwe level yenhamo futi yekuti Jesu akashayika, imba iripo, motokari iripo, nhamo inowanikwa mumotokari vamwe havaizive. Iwe pfungwa yako ndeyekuti asi ndikawana yangu ndikafamba nemota yangu. Munofamba munhu yakupetro yakatsvuka hakudzei, anenge achingotsvukawo maziso ari imomo. Mune nhamo dzemumoto. Unozoona muimwe shashe yakumhanya nechigubhu zvinoshota uri mukati. Jesu akashayika, kurongeka nekungwara hakushande. Kurongeka tingarongeke. Sa murume uyu budget yakaita zvakanaka, but chiri kungomushamisa ndicho andizoti musi uyu vanhu vakanwa sei doro waini yacho. Waini yakanwika kusvika palevel yekuti mutambo usati wasvika kure zvipo zvisati zvabviswa panga pakunzi pano taane problem, izvo zvipo zvisati zvashedzerwa. Ko makauronga sei mutambo wekuti tisati taenda kure pakutowanika shortage? Hama dzangu vanhu vanorongeka nekuita zvinhu zvavo
but matambudziko kune anongoda Jesu chete kuti agadziriswe. Nokuti chinzwa inonzi wine manje, it matures with time or by age. Zvoda kuti vakatoda imwe wine, muchato waya kutomboitwa hold on kusvika mizambiringa yaviriswa. But ndinofara kuti kune muzambiringa wechokwadi anoti kuna John 15, I am the true vine. Kunoti zvoya izomirira iye anomiramira pazviri zvinoita. So chandiri kuona pamuchato wepakana hapana kushota wine. Pakashota kuziva kuti aripo ndiani, nokuti iye ndiye muzambiringa wechokwadi, ndiye ane wine chaiyo, nokuti nyangwe mkuru wemutambo aivapo yakangoshota aripo. Unoza sometimes the title uyaitonzi master of ceremony, mukuru wemutambo, the guardian of the feast, wine yakashota aripo. Kunati kune munhu angapiwa a position kurana zvinhu zvese anoremekedzwa aripo, but pane chakashota. Unozare zvinoshota mulife ya minister, iwe uchitoti zvavo vagere kuri nani kumusoro ikoko. Kumusoro uko kune zvinoshota. Kune vakangwara vakarongeka vari mapositions aunoyemura vakashaya Jesu variko, kunochemewa kumusoro ikoko. Kumusoro kunotoda nyasha zhinji manje, nokuti attack inouya kumusoro kwaenda kutombomira zvakanaka. The more yaunoelevetwa uchisimudzirwa, the more people hate you. Unosimudza dzimwe mhepo dzinorwa nevasimuka chete. Satana anokunetsa uri rovha, haarizaini ukapinda basa, anokunetsa waapa basa unoshandira mahara. So inhamo yako izvezvi haisi yekutsvaga basa, ndeyekutsvaga rinobhadhara, nokuti pabasa waapo but hapana kubhadharwa. Wakaipa wacho havhunduke kuti yawedzerwa mari, anongochunawo volume yenhamo, munhu zvinowedzerana. Pawakutobata zhinji ndo pazvapa akutorwara mwana wacho futi. Pakashayika Jesu pakangoshayika chete increment yesalary haimuvhundutse Satani. Unoita nhamo yevanhu vari kutambira zhinji. Every level ikashota Jesu ine nhamo yayo. Iwo uchoti munamato wangu dai ndasvika kumusoro, dai wati Mwari endai neni kumusoro, nokuti ndikaenda ndega imi mukasara. Pane zvinorwa nevanhu vaikoko vaane matitles. Aivapo mukuru wemutambo anoremekedzwa, but wine ndobva yamuembarasa. Aripo mukuru wemutambo, ukuru hwake hukashaya basa. Svika vanhu vakati siyai mukuru uyu, ngationei Jesu. Ndomunga yanga yangu wekumakisa mukuru akavhoterwa nevanhu, vakuda mukuru anoda vanhu. Nokuti uyu akanzi mukuru wemutambo iposition yakangowaniswawo nevanhu, but kuna akada vanhu akabouka akasiya denga rake, akaziva kuti panyika apa pane zvinoshota, vanhu vangarongeke vakangwara, but presence yangu inodiwa. So mukuru wemutambo aripo, havana kuenda kwaari. Problem yako uri kuenda kuvanhu vasiriwo. Pane kwandairoja kuwadzana, mudhara wandairoja naye akati shamwari marenti ari kungokwira, ngatitaure nalandlord manheru handei kumasofa. Ndikati mudhara zvakanaka zvamataura, tisataenda kumasofa. Zviri kuita kuti akwidze kwa okay futi zviri kuita sei? Kwira. Saka tikabva pano tozoenda futi kunoona okay. Ndopakanoti aite. Tiri kuenda kuvanhu vasiriwo. Uri kuchemerawo neanotochema. Unazvada kuti kune vanhu vakura zvokuti even mukuchema kwavo vanovanza. Kune vanhu vakuti kana vakatova nenhamo havataure. Iwe uchivaona unenge uchitoti vari right. Ndo maqualities alida. Dzimwe nguva kana baba chaiwo pamba zvinhu zvikaoma, vana vakachema, baba havajoine vana kuchema. Vakazvitrena kuti ndiri baba ndofanira kupa vana hope. Havachemi in the presence yevana. Anoenda kuvana woti vana vangu don't worry zvinoita mushe, don't worry zvinoita mushe. Akangoti pachikona nzve, she wangu mukati rangarira tinoparara. Oh why? Kureva kuti dzimwe nguva wauri kuchemera ane chikona chaanochemawo futi. Akadzidziswa kunzi hauchemi pamberi pepofu.
tachema kuti mudhara tuonei, mudhara vakati nje, vanonochema vari kuseru. Dai waizobvunza timu rinoswera nawo kuseru, rinokudza kuti tiri pataiti. Mukuru wabuda misodzi pakona apa. Ufunge vanotochemawo. Mukuru wemutambo aripo. Kana ukavimba na chiremba wako, every good hospital ine mochari. Sign yakuti vamwe mukauya kuno muchapfuririra. Amuri kave ipapa ndimbokuvanzira. Ndozva zvinoreva. Every hospital ine mochari. Even hospitals dzekunana Benz kuma avenues pane pano kune vanopfuririra. Chiremba ari qualified, ari so professional. Anokuudza kuti Mwari vaita kuda kwawo. Ko iwe wadi kuita kwako hachakwana. Nenganga chaiyo yawakatrasa ukaisa mulife mako inobatwa maoko kunzi nenhamu. Ndati na sekuru vakazodai, vamwe sekuru vakazofa pamafloods ipapa, mudhara Ndunge. Kune vaienda kwa Ndunge akazoendawo. Maienda kuna anoenda futi. Mune mukuru wemutambo wamakatrasta, mukamupa chigaro mukaremekedza, but kune mhando imwe wine yakuti Jesu akasataura shoko rake, mukuru wemutambo aripo, hazvibude. Chese chawakatrasta ukachisa pa higher position, ndiye mukuru wemutambo. Zvida hanzvadzi yangu yakatrasta Beauty Runako. Ikati ndowanikwa neatanga. Ndopa ndakazombofamba rimwe gore mutauno. Kwasviba kudai so. Ndikaona kuti runako rwacho runenge ruri kuvarasisa futi. Ndakavaona vakati nakei. But vasiri kuwanikwa nevari kutanga. Vakatomirirawo zvavari kumirira murodhi kuchitonhora kudai so. Kwakarohwa mini baba Jesu akashayikwa, bhachi chairo haupfeke. Kuchitonhora kudai Satani anotokuudza kuti unobuda pamaketi. Hanzvadzi dzedu dziri kutonhorwa mukono. Pakashayika Jesu. Beauty yakaramba kubhadhara. Chii chawakaremekedza ukachiita master of ceremony? Rudzi kudzidza kwako here? Uchaona kuti nyangwe wafunda kudaro unogona kushaya basa. Kwete nekuti hauna kufunda. Asi kambani wasvika vanokuti hatigone kukubhadhara wakanyanyofunda. Unoita rovha rakaremekedzwa. Kunza manje hurumende haizotendera kuti mushande pano neyatinokupa iyi endai kumwe. Unoita rovha riri kuremekedzwa. Satani akada kukuchinyira so, hazvifambe zvakanaka iwe wakarongeka. Chawakasimudzira muupenyu, ukachiita master of ceremony, ukachiita mukuru wemutambo, kune mhando yewine isinganyari mashefu. Bosi varipo. That's why Jesu akati kana matuta mvura, chipai bosi muvaudze kuti kwane vamwe bosi vasingamirire kuronga kwevanhu, vanoti kana vataura shoko pane zvinofanirwa kuitika. Chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo? Inga zviri kushota varipo wani. Chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo? But tarisa mamiriro aita upenyu hwako. Izvo zviripo, ivo varipo, hapana chiri kubuda. So ndinofara kuti vakaziva kwekuenda. Ndoda kuti udza rosaiti pako apa kuti ziva kwekuenda. Ziva wekuaprocha. Nakuti dzimwe nguva muri kuaprocha neanotochemawo, neasingazive kuti waina barengwa rati naiye mukuru wemutambo paakapiwa waini haana kuziva kuti yabva kupi. Kurati ane kuziva kuri limited. Kune dzimwe metsi dzinoitwa nedenga so, dzisingaitwe nevanhu, dzisingaitwe nemabhosi auri kuremekedza, nokuti naiyo vane nyaya dzavo. Wawakatemba chikwata chawakajoina ichi chine nyaya dzacho. Raunoti aiwa ndikashera ndakarova zvangu kabhiya kangu ndombokanganwa nhamo. Iko kuti kukanganwa hazvino kuti kupedza ka. Iwe sei uchida kukanganwa pane kuti ipere? Aiwa usazvivhare ka. Inda uchida kuti kukanganwe nhamo.
Hauziva here kuti kupera ndokuri right pane kukanganwa. Nokuti tsano mati kanganwai mozoita soba, uchaona kuti metsi yandiri kutamba pano pakashaya Jesu hazvibude. Zvaunonwa izvi, zvaunoputa izvi zviri temporal. Dambudziko rako haripere, unoita nhamo wapedza kurova zvako zvese izvi. Ndakambotaura neimwe hama manje zvandinamatirei, ndoda kuirega fodya, tikati tisatanamata, verenga chakanzi chiko chikontena ichi chakatonyorwa kunzi danger. Danger harisi rugare, iwarning kuti tsano ndokukuvadzai. Tsano potai muchiverenga chipepa chefodya musati matinetsa. Yakatonyorwa wani kunzi ndinouraya munhu. Pamwe pacho Satani anobva azadza udofu manje. Neuzva usingade kutsanangurirwa vakatonyora. Unoziva Satani ari so wicked. Andozvati even ndikanyora ndinotouraya vangu 3 or 4. Ndakanyora kudaro kuti ndinouraya munhu, pane anototi ndipoiwo 10 danger yangu, 20 danger yangu. Chiri kutsvagwa imomo, hachiwanikwa imomo. Zvirimo vakatonyora kuti mune tar nenicotine, hamuna peace, hamuna utano. Zvinowanikwa mufodya zvakatonyorwa mune nicotine netara. Marodzi ari kugadzirwa, uri kutogadzira yako futi tara chaisha. Mukuru wemutambo aripo, but yakashota chef aripo, boss aripo, dhara riripo rinoremekedzwa. Usapane nguva yekuti unogona kubosta pamba so, ndiri baba wepanapa, muri kundijairira ndiri baba wepanapa. Uzonzwa kuti gasi rapera, unozora kuti handisi baba, ndiri munhu wepanapa. Iyi yako iyi, ndiri mudharaba, ndini dhara renyu, ndiri dhara renyu. Tsano muchipedza kudaro gasi rapera. Uchaona kuti uri munhu weipapo. Unochipa ka. Pana akapiwa chigaro, but munana haugone. Hama dzangu kune zvinotoda munana waJehovha. Ishe vakasataura shoko muupenyu hwako, kurongeka nekugona hazvishande. Nokuti waini payakapera, kune kwakaendwa. Vakaziva kuti ava ndishefu, but havaigone. Ziva kuti ava ndishefu wangu kubasa, but yaupenyu hwangu inoda Kristu. Ziva kuti ndidhokta muupenyu hwangu, but kurarama inyasha. COVID mamuri stubborn na doctor wacho aita akabata ne COVID aifa futi. Ari kurapwa neanorapa vese. Vakashaika nyasha dzaMwari. Chef varipo. So ndinofara kuti vakaziva uku approach. Usachemere pese pese wese wese. Kune vanonzwa kuchema kwako senoise. Vakaenda kuna Jesu. Ndokubva vanoti waini yapera. Jesu ndokubva atayo vanhu ngavatute mvura. Yandinodira Jesu unoshanda nezviripo. Type yako yeyi Mwari unoshanda nayo zvikaita mushe. Unotapirirwa manje so. Nekuda kwekuti yotsika yake kuti hatsvake zvine test, hatsvake zvinonetsa, anongoshanda nemvura iri testless. Chiri kudiwa pano chinotapira, but kana Jesu ataura shoko nemvura ichatapira. Samwe ndopa akabata vhesi yakati tsano apa nditsanangurei mushe. Idoro iri rakaitwa naJesu ndopa tiri kunwira pana John 2 apa. Nokuti akatozoriwanza kurati hadi shoma. Hakuna vanhu vanotaura ka. Ndikati chokwadi regati dzike nebhuku bhururu. Mhando yewaini yakagadzirwa naJesu, ma ingredients acho ndo andinoda kuti ushandise. Tuta mvura yako. Tuta mvura yako. Wonwa mvura yako kana yadhaka wapinda. Ma ingredients yechidoro repana John chapter 2 anongonzi mvura. Hakuna kudheutoka kaendwa, pakangonzi mvura ngaitutwe.
So in other words, Jesu ari kuti ndikuda kushanda nezviri available. And haana kushanda nevadzidzi vake, zvanzi varanda, the servants. Kudati munhu wese asina title, ukateerera kutaura kwaMwari, zvinotapira izvi. Mukuru, inzwai, nyasha dzaMwari dzikabata paupenyu hwako, uri mvura iri tasteless, isingadiwe mukati, but kana Jesu ati tutai mvura, hairambe iri mvura. Iye kana aisa shoko rake, hairambe iri mvura. Iye kana ataura paupenyu hwako, haurambe uri rambe. Kana ataura pautano hwako, haurambe uri murwere. Tutai mvura. Unazazva zvakatiomeka nekuti chashota haisi mvura. Saka uchiona dzimwe nguva vhangeri racho rinotanga riri off topic. Chashota imvura, iwine, iya kuti chitutai mvura. Dai tiripo vekutaurisa taimukwenya kuti asi mudhara muri kuti rasikei. Hapana kushota mvura apo. Vanhu vari kututiswa chisina kushota. Zvokuti pandiri kuti gamuchira Jesu, nenyaya yako yekutsvaga basa, neurwere hwako, nemaomero eupenyu, unonzwa ngitsana vari kutenderera mani. Nyaya chaichai yandiumisa pano, pane breakthrough yandiri kuda muupenyu, but handinoziva painotangira kuti ave Ishe uye muponesi. Ukama hune nyaya, bururu ukama hune nyaya. Nokuti kune zvinoitirwa veukama singaitirwe kumunhu wese. Rega ndikudze chinhu ichi. Munhu wese ari pano neasati atendeuka vanhu vaMwari, asi agamuchira Jesu ava mwana waMwari. Vanhu nemwana zvakasiyana. Kana ukatonzwa president vachitotaura kuti mhuri yangu yeZimbabwe, iwe unotozviziva kuti kune matwins chaiwo chaiwo, kwete isusu. Ndikutaurira ka, hausishoni ka. Kune mhuri yeZimbabwe kogoita mhuri yamudhara wacho ati mhuri yeZimbabwe. Kana une nharo traya kuzviita kuti uri kupfuura apa, woti regai ndimhanye nonomhoresa mudhara wangu, ndopa uchaziva kuti hasi mudhara wako ndeweZimbabwe. Kune matwins ariko. Kune vana vamudhara nevanhu vamudhara. Zvinoitirwa vana zviitirwe vanhu. Hazvina basa, Mwari ndewe munhu wese, but haitire munhu wese. Anoitira vagamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi. Kuda kuti miracle yekutanga ndeye kuchinja mvura kuti ive wine pamuchato. Zora chinotangwa nacho ukama. Ukama na Kristu ndo pane nyaya. Bururu ukashaya ukama, kune nyaya dzisingagadzirisirwe vanhu, dzinogadzirisirwa hama. Saka uchiona inonzi the Lord is prayer. Hausi munamato wemunhu wese, munamato wevana vake. Saka uchitanga uchiti baba vedu vari kudenga, kwete Mwari wedu. Father, our Father, not our God. Why? Because une chingwa mukati. Chingwa hachipiwe vanhu, chinopiwa vana vake. Tra yaka kutenga chingwa unopa vanhu kumusika. Iwe uine vana, unzwa kuti vana wako vanoti kudi. Ndinavo vafana vanotamba nemwana wangu kumaraini kuWaterfalls. Vanotoshedzera zvakafana nemwana wangu kana ndakuenda mutauni. Dedi bye mutunzire machips. Pandinongodzoka nawo manheru, pane vasingamawani nyangwe vataura. Usati ndinonyimaka. Iwo imboimagina ndosvika imba nemba ndichigogodza kuti vapfana vanga vati machips. Mudhara wacho anonzwa sei? Pandati nasha, pantoda tinashe. Ndikatanga kusupply machips mudzimba dzevanhu, panoita tinasha. Panenge pakudiwa percentage. Munondikuwadzisa. So ndinotoziva kuti ava kushedzera havo vanhu vanotamba nemwana wangu, but mwana wangu ndinomuwana mumba, ava vasive mumba. Saka mazuva achiti ndedzemudanga. Vakuru ukasava yemudanga, unoitwa rafu banza. Hakuna anopindira nyaya yako kana dzisiri dzemudanga. Nhamo yataita ndeyekuti iwewe kwauri une mukuru wemutambo, Kristu hauna.
Saka problem yemukuru wemutambo munhu anofa, anobroka, anomboita mbiri yemari wozonzwa kuti zvakushupa. Ndatopedza. Anayo mari, anayo, ari kudai wozonzwa kuti haachadaro. Anenge anzi dzvi pakona apa. Mukuru wako wemutambo akanzi dzvi, uchaona kuti unoda Jesu iwewe. Hauchada vamwe vanhu muupenyu pakashayikwa Kristu bhururu. Ava master of ceremony vari temporal. Pane zvinotovakundawo munhu. Zvimwe zvaunoda kuti tikuitira tikukwanise tiri vanhu zvinongoitwa naMwari chete. Kosa mindset yevana vadiki ndakadiscover. Unoziva kuti mwana anofunga kuti baba vake vanorova munhu wese. So chona akanetswa ndoudza baba wangu pamwe pacho unotirovesa. Asoda munzwa kuti ukanoudza mudhara wacho anokudza kuti sadaro vanhu vakuru. Ndozvazvoreva kuti munotirovesa. Asi unofunga kuti baba wako vanorova munhu wese. Vantokiwawo. But havakuudze manje. Vanongoti sadaro vanhu vakuru. Otozati makata. Baba chaiwo pane paanogumira. Why? Because mukuru wemutambo ari pachigaro chake sababa. But kunzi baba hakusi kurova. Vanotoroveka vari baba. Saka unomhanya neripoti tanga waweya kuti chanetsa chii. Unorohwa matu pakafamba mbiri. Pakarohwa baba nemwana. Samudhara hadi mbiri iyo anongoti wo sadaro vakuru. Vanhu tine patinogumira. Maripoti esa unounza kwatiri baba ite zvakare pane patogumira. Ndaimboudza vanhu ndikati ukatendeuka dzidza kunyengetera nekunamata kuna Mwari sedunga munhu. Nokuti pamwe paunofona kuma12 usiku dambudziko rabata. Mfundisi prayer. Ichokwadi tinokunamatirai. Pamwe pacho hatikunamatirei takatonamatirawo. Kotakaroora ka. Ndikutaurira ka. Asodati imba yangu isheke rewe. Odati imba yangu isheke iwewe manje. Uyaunamate mani. Chopisa ichi. Ndikutokubatiza. Shuwa ndovarega madam. Ndoti pane mfana anamata. Ndiri mukuru wemutambo bhururu. Pane imwe waini inongoda iwe na Kristu. Pane zvinoda dunga munhu naMwari wake. Ukavimba nemunhu pane nyaya. Tuma language to I'll pray for you. Zvine time. Dzimwe time dzacho zvibude. Unongoona zvisiri kufamba so but baba muri kunamata one. Iwe hausukuita research. Ti munhu. Anenge kuti apfugame zvite akabatwa. Ko teta tonyura ka. Teta nyura murudo. Uraemba yangu iwewe. Ndoda kuti udzidze kunamata Mwari. Sedunga munhu. Vakuru. Wese wakapa position zvakanaka. Ane paanokwanisa zvichida master of ceremony. Akaronga vatambi, akaronga ma-steps, akaronga zvimwe. But wine ine nharo. Kune zvine nharo mulife zvekuti pakashayika Kristu. Kana mukanzi makangwara sei hazvibude. Hanzvadzi yangu, Kristu akashayikwa. Zvese warongeka zviripo avarori. Unopedzisira kuti mubvunzo kuti but why? Sanda ndichida timu rangu rekubanuko kunoshandirwa vanhu. Vane ka research kandoda so. Vakaona kuti zvechokwadi pane mweya wechina but futi une uchina. Vanokupa matatu. Unogeza kuseni, masikati, maneru unochena chete, unotochena chete anombokunyepera. Pane inotoda iwewe kwete prophet. Sisi pakasageza munhu apaita. Tinawo vatinoti master of ceremony. Tinawo vatinozembera bamunini tete sekuru. Ndina sekuru wangu vari kunzoko. Ndinawo bhuti vari kumhiri. Ndinawo tete vari kumhiri. Kune nhamudzeko.
Namwe aichingirishika vanotambura vachinoza. Unoona Satani wacho ane nharo zvishwa. Anomerwa ari ikoko. Iyo pfungwa yako ndekuti kana ari ikoko andazorora. Kune chinorwa nevari ikoko. Mukuru wemutambo anga asarudzwa. Ani role yaakaplaya. But kune kamwe kawaini kanomakisa so. Kune dzimwe nyaya dzekuti kana dzasimuka pakasadanwa zita rake, kana mukatsvaka vamwe vamunofunga, kana mukaronga maprojects amunofunga, unongoona nyaya yacho haisi kupera. Maplani munoronga, kana zvadai so, itai so. Pane rimwe gore so, mune imwe nyika so, economy yanetsa, kuna anga ari mukuru wemutambo, governor, master of the ceremony, akatanga kuwedzera mazero pamari. Mazero akawanda zvekuti zvakapedzera yakuma-trillion. But kune kamwe kawaini kanongoshota so, mazero achiwanda. Namwe ichike zero. Taisai mwe zero ite 1,000. Isai mwe zero ite million. Isai mwe zero ite trillion. Munorowa une trillion muhomwe. Unotadza kutenga bhanzi une trillion. Kune mwe nama is doubled. Vakafunda economics varipo. Kune pamwe pekuti Satani akati G. Panda Jesu. Chakabatwa. Nekungwara kwese. Kurongeka kwese nekugona kwese. Chinoramba. Pakashayikwa nyasha. Ndinayo imwe timu yangu inotamba bhora inogona stereki. Inongorohwa. Hatisiye zvedu ko imani yu yeduka. But ichirohwa zvakadaro. Vakuru pakashayika nyasha apa. Tikasagowesa, tinozvigowesa. Mhepo dzacho dzakawandisa. Wamota aiwa dzingai mukuru wemutambo, dzingai kochi. Unovachinja mukaneta. Pakashayikwa nyasha. Azvibude. Iwe unovimba nani iwe? Unahere wakasarudza kuti this is the master of ceremony. Pazvinhu zvangu ava ndo tete vangu ava. Pazvinhu zvangu ndo bamunini. Pazvinhu zvangu ndo kwedu. Pazvinhu zvangu ndo zvinhu zvedu. Ndakaona kuti accident hainyari type yemota. Satani wacho anokurayira mu Rolls Royce. Indaitika kuti dhure yairovereka. Ndorohwa nefiti futi. Osa Satani pane paanombokumakisa so. Une hombe unorayiwa nekadiki. Pakashayikwa Jesu, hombe haikubatsire. Tine chatakatsvaga. Tine chatakasimudzira muupenyu hwedu. Tikasiya Jesu paside. Jesu pamutambo uyu aingonzi anga aripo. But paiva nemunhu ane title ainzi master of ceremony, which means Jesus had no position. But he was the one with the miracle. Sata akuda kuchinja mapositions manhera nhasi. Bvisa chaunovimba nacho tigadzike Jesu panzvimbo. Nokuti kune nyaya yekuti pakashayikwa munana wake. Mulife kune vanhu vanenge inini vanotoda munana. Nokuti chikoro hapana. Kune vanhu vanenge inini vanotoda munana. Nokuti kungwara hapana. Kune vanhu vanotoda munana. Akasataura shoko Jesu inoshota. Position yawaka elevator master of ceremony kwa mukadzika. Ani zvaanoronga. Chiremba ani paanotraya. And wakazviona kuti munhu anopinda mutheater cooperation. Munhu obva afa. Sei yotouya munhu obviswa. Chiremba obva ati next. Iwo uchizviona. Muri kufa vamwe imo. And hakuna chiremba akatorerwa mapepa ake nekuti vanhu vari kufa. Ndobasa riri izika. Zvikaramba ndizvozvo. Chiremba akatokundikana. It's okay.
Asauzive hakuna chiremba atorerwa mapepa nekuti vanhu vari kufa. Zvinongonzi Mwari vaita kurati uyu ane kwake but hakusi kushanda. Ndiani wakapa nzvimbo mulife mako? Dedi murume wangu ndiye nezvese. Thank God unaye. But vanhu vanofa ufunge. Ndoimwe reality iri very dangerous mulife yanda kuti unyatsobata. Chimwe chaunovimba nacho kana asiri Jesu chine nyaya. Vakati pamaholiday apa vanototaura paradio, don't drink and drive, don't drink and drive. Zvinoita sekunge vakanwa ndo vanoita accident chete. Vari sober vayambirwa, kufa usina kuyambirwa. Havana zvavanotiudza izvo. Vanoudza timu redu rinonwa. But ringofa tese tisina kunwa mukati imomo. Why takatrusta kuva sober? Tikazviita shasha dzekuchaira. Pamugwagwa pana shasha pane nyasha. Vakuru zvinobhenda uri right. Usavimbe kuti class 2. Handizivi kuti une class chii. Class nemweya werufu. Hachina mweya werufu hauna respect neclass. Satana akakutadza basa apa unofira mudenga. Mudenga futi kundegeko. Kwaunotora mapikicha uchiti kacha kacha. Ungangoda uchitotorera kupedzira. Vakashayika nyasha dzaMwari pane nyaya. Rimwe day taenda kuEthiopia. Ndege ndokubva yatanga zvayo zvekubhamba izvi. Unoziva kuti munhu wese anonamata, nguva yekunamata ndenenge isati yakwana. Ronamata timu iri. My Lord, my God, oh Jesus, my Lord, my... Takazara maKristu muno. Gamba tine vatakaisa pa position. But pane pekuti kana yakubhamba, hauti sekuru wangu, hauti tete. Unongoti Lord, oh my Lord, oh my Lord. Kunotaurwa Kristu baba. Vakapinda mune imwe kombi chibva kuwadzana. Nevanhu vataitoziva vekumabhawa zvifeve. Kombi yada kurovera nechifeve chakati Jesus. Ndikati ndeupi kwauya kutaurwa? Ndiye watiri kushumira iro. Haana kutaura chikomba. Akatoziva kuti chikomba apa hachishanda. Chikomba irent by accident ndi Jesu. Ndiri kutokuudza wako anogumira parent negrocery kurarama ndi Mwari. Because ndiye ari kuita zvese, inda uchinyepa zvese unozviziva. Ane zvaari kuita aite zvese. Ita cancer uone chikomba chiripo. Aite zvese uyu. Satan ndiye akakunyepera kuti wana dhara rako bless, asi bless. Pane kamwe ka wine kanoti shortei komakisa mudhara aripo. Kandi ndinongofara kuti mukuru wemutambo akazvidzikisirawo. Haana rafu akataura nezvimwe. Akazvininipisa akanwiswawo mvura. Vakomana vakaenda kunomupa mvura ndofunga vakatomuudza kuti tatuta mvura hanzi inwai. Inzwai chef, mukasateerera shoko raMwari munopotsa wine nemaonero enyu. Nokuti yamuri kuti mvura haisisiri mvura. Pane nyasha dziri mushoko raMwari. Vanhu vaunoti havana kwavanoenda, upenyu hunotapira. Iwo mwana vari kuremekedza nhasi, vabvunze nhororondo yavo. Kuna Jesu akataura shoko mulife yake. Dai asiri Jesu, tikabvisa Kristu imvura. Kristu akataura iwaini. Sandauya kuzoshumira kuhama yangu muno mubare. Unotapira manje manje. Waini ini kakutapira so. Mvura haidaro. Asi Jesu kana ataura pamusoro pemvura. Kana yamumba haisisiri mvura. Vakuru kana mamugamuchira Jesu, makumunamata, hamurambe makadaro azviite. Ndinomuziva achiita zvinoshamisa. Ndinomuziva achisimudza marombe. 2006 ndainotora mapiritsi paNazareta tichirwara. Ndaifamba nechimbo, makumbo akazvimba. Paroboti raichinja kuita red green ndiri mukati.
vachairi vaitoisa mahazards kuti kune mukono uri kudarikawo, because nhandisiri kupedza. Iye ane nyaya dzese idzi dzandiri kutaura idzi ndiye amira pano anzi naMwari shumira kuvanhu vangu vaudze kuti tsano manga muri mvura musiri kutapira. Ukaona vakuti tine muvhangeri watinaye pano vari kutaura tsano vanga vari mvura tasteless. Hakuna aindigamuchira kuti ndadii. Bvunza vandakafunda nawo. Ukangotaura uchini muklasi vaikunyarira kuti ndinhasi vanhu pavakutombera apa ndiJesu. Vanga vasingaombere kuchikoro. Vachiombererani kuti waitei. I remember pandakaapproach adzimai vangu so vakatanga vaseka. Ndokubva vanditi uri serious ere ndizvarutaura. Mazuva andakabata vakataura akandibata vakanditi kwana. Apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Baba munotapira chete. Nyasha dzikadururwa irambe iri mvura. I remember namai guru vaiti vakauya kumba vainzwira tsitsi mwana wamai vavo. Yenyu yekungotizira tumarombe twenyutu. Kota tiri marombe zvekutodaro ka. Tiri kumabhawa ikoko. Tita zvekutodaro. Zvokuti mazuva akauya munhu pamba vaingoti mweya wenhamo wakubata mwana wamai. Ndo type yaungagare nayo iyi. Jesu aita tunhu twake. The same people vakauya kumba vanomuti zvako maimfundanga. Mufundanga. Nekaslengi tsano. Koti nenge takutorira ka. Unorira ndikutokutaurira. Unorira manje so. Nyasha dzake dzikadururwa. Unorira iwe. Ariko ndotsika yake yekuti zvisingatarisirwe, zvisingabviri kuvanhu, kuna Mwari zvinobvira. Zvinonzi nevanhu azviita pana chinobuda, kuna Mwari pane chinobuda. Ndambogara kukwekwe so ndabvako ndisandatendeuka ndakazotendeuka ndakuHarare. Pane pandakadzokera kukwekwe kune crusade. So ndine mumwe munhu aindiziva akandiona anga atouya paprayer line aine mwana ari kurwara. Apinda muofisi mana ndiri pachechi akanditarisa so kanzi mufundisi vari kupi achibvunza inini. Ndikati ndini. Kanzi amanaka mwana ari kurwara atisuda kutandara panapa. Kwa zvifite ka unenge watongofitirwawo nenyasha. Bururu ndiri kushumira anoti akatarisa mvura anoprofita wine. Anoti akatarisa zvisingagamuchirwe anoti haana haina kutanga yapiwa vanhu vari ordinary. Zvanzi ipai vakuru vemutambo kuti nyasha dzikabata pauri anokuendesa kumusoro. Haisi wine yemunhu wese wese haiteswe nevese vese. Ndevanhu vekumusoro. Ndakambopinda maokeyo. Kune shelf ine doro. Kogoita chimwe chikabhadhi so. Chinenge chikirini chegrass chine doro futi. Ndopanoziva kuti doro racho rine maklasi. Rimwe ratiri kushautirwa nevanhu vakaparara ndoriro risingakirwe. Kwa Satani kwacho hausi kunwa quality futi. Pamwe pacho ingotendeukawo so. Satani wacho hasitomboda kuti unwe chaiwo. Ini ndakabvunza ndikati ko iri rakakirwa iri haufa. Zvikanzi kana wakudairi manager ndiani maki. Kune unomwiwa ona manager. Kogoita kungotora onenda patiu. Ndo unokonzera noise hysteric. Ya usata una manager mkatu. Wazi una manager unenge unomanagika so. Waini ya Jesu haina kupiwa munhu wese wese. Zvakanzi wandiri kuda kutanga naye ndiye wamanga mapa chigaro. Ngazive kuti kune dzimwe shasha dzisina kupiwa chigaro dzinoita zvinoshamisa. Sababa rangu rati havana kuziva kuti yabva kupi. Asi varanda vakaziva. So akazotaura statement yekuti vamwe vesa
ndaenda michato yakawanda, vanotanga vatipa inotapira, kana tati dhakwei topiwa isingatapire, because tadhakwa kare tinowanzovharwa. But iwo watanga neinotapira, tiri kungosvika kumucheto ichingotapira, kuda kuti pari kuintroducwa testament isingapere, kuti yekare yemombe nemakwai pane payaipera zvichingonetsa, but yeropa raKristu kana iye akuwanira nyasha, from glory to glory, faith to faith. Sanzi waini yamatipa this time. So chonoti marriage ikawana Jesu, marriage yako ikawana Jesu, zvekuti hanzi kana majairana so munozongodai, Mwari unokupa rudo rutsva. Church ndinzwe testimony yemukuru wemutambo, zvanzi ndaatenda michato mizhinji, kureva kuti tine experience newanano nemichato iyi, zvinotanga zvichidanana zvopedzisira zvamakana, but kana wanano yana Kristu anorenewa love yacho. Wambotanga uchinzi I miss you, apa wakunzi ndikakuona ndikuona ropa. Handisi kurara nekukufunga wamumba, ndirari kusvika kubva pano. Aizve ikashaya Jesu ine expiry date. Saka nemukuru wemutambo amuchato ndamboenda uyi number 1. Imwe yese tinombovharwa tati inwei, but uyu manje uri kuramba uchiwedzera kutapira. Chechi ndinzwei, upenyu hwako ukava naJesu une a new testimony isina vamwe. Iri kutambika mulife mako inyaya yekuti une wawaka pachigaro kamuti mukuru wemutambo, une bato rawakaremekedza ukashayiwa Mwari, une munhu wawakabhiga ukashayiwa Mwari. Vanhu ufunge vanofa, vakasafa vanogona kurwara, vakasarwara vanobhuroka. Zvinoitika kuvanhu zvakawandisa. Iyo ndo pfungwa yako ndeyekuti ningi chete ndiye ari pamwoyo wangu, ndiye anotisimudza, ndiye anoziva nhamo dzedu, ane dzake. Ane dzake. Ta problem yevanhu vacho vakawana vakaiswa pachigaro so vanotora hama dzavo, iwo ukaiswa futi pachigaro hausiye dzako, makafanana. Oda tatore iwewe azviiteka, iwo enda pachigaro chacho usiye dzako utore isusu. Kunoitika meeting kumusha kunzi uchiri right here, waunotemba kuti achakuitira we denga ratondoudza kuti haite. Saka uchiona kuti angari kutora nguva so, andarongoti time pamberi apa, time pamberi apa, makore achifamba. Asi kana ari Jesu haana time, akati izvezvi mvura ngaitutwe. Miracle iyi haina kumirira 5 days. Waini yekare yaimachiwa nemakore. Waini yaJesu ndeye shoko rake, nokuti iye ndiye wazuro, nhasi namangwana. So paakataura shoko akapinda mune ramangwana akagadzira waini panapa. Ndiri kuda kukudana mudikani mandira nhasi pamberi panapa. Unoziva life yako kuti haisi test, haina kana test. Utano hwako chaiwo waedzana chiremba unotapira. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiyo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashayikwa, right medication is not enough. Nyasha dzikashayikwa, even madiploma, madegree, they are not enough. Nyasha dzikashayika, beauty is not enough. Nyasha dzikashayikwa, mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Unoitika kanhamo so kanenge achiyemurwa nevanhu, panga pane zvakati, pane zvakati, wokangana kutaura kuti pane chituna. Vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho. Kwaitouya kana bakers ini ipapo.
yosiya chingwa. Panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashayikwa anonzi upenyu Kristu? Hazvirevi chinhu. Ndoda kuti mudikani ufambe netsoka dzako. Wanzwa ndichitaura kuupenyu hwako. Waini unoida, iwe uri tasteless, uri mvura. Unenge inini bhururu. Patakabva nako, kaupenyu katakararama, dai asiri wandiri kushumira, hazvigoneke. Ndokumbira tisumuke, ndinoda kuti hama dziuye iko zvino. Praise and worship, you can just come and join me here. Uri kuti ndiri kumuda Jesu wamataura tsano. Bhururu, uya tione ndinamate newe. Nyaya yangu haisi pachechi iri pana Kristu, iwe uri temberi yake. Tanga tiriko, hakuite, takavimba nehama. Izvezvi vamwe pacho ndo dzinotokuroya futi. Idzo dzacho dzine mari ndo dziri kutokupedza futi. Ndina sekuru vangu vari kubhorodhewo vachikupedza. Ndoda kubvisa wawakati master, ndikupe Master Jesus. Famba netsoka dzako mudikani. Thank you. Ngatiomberei maoko kune hama dziri kuuya. Hama dzangu, Jesu wandiri kushumira mupenyu anorarama, anoita zvinhu zvinoendeka, zvinobatika. Haisi story, upenyu. Thank you Jesus. Famba mudikani, famba mudikani. Tatiriko kwamuri tsano, hakuna iriko. Hakuna iriko, tatiriko ikoko. Mukati umtatirimo, hamuna irimo. Takatraya kukanganwa nhamo, ndikazodiscover kuti kukanganwa hakusi kupera kwayo. Tinaye anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Bhururu yandashumira pano ndeya Jesu mwanakomana waMwari. Pane chinoshota chaunotoziva kuti kana ndikadii pakashaya murume aparidzwawo. You need a miracle in your life. And I'm preaching the miracle worker. Ngatiomberei maoko hama tichiuya, ngatiomberei maoko hama tichiuya. Vari kuuya kuna miracle worker. Vari kuuya kune muchinda werugare. Havasi kuuya kumunhu. Vane vanhu vavakavimba nawo, asi hakuna kwazvakasvika. Vauya kuna iye unoita munana. Akatabasataka. Just come, just come, just come, just come, just come. Famba netsoka dzako mudikani. Jesu haanyadzise kugamuchira. Usafurirwe netimu rako. Vanonotendeuka kumarondera vabva muno mubare. Wakafurirwa nemunhu akaenda akandotendeuka. Ini ndine vanhu vandakafundisa kusvuta mbanje, vandakaintrodusa padoro, vakasara ikoko kukwekwe. Ini ndaa bishop. Tsano munhu anokunyudza. Uri kuchika timu rako. Harisi timu rako ndi Kristu. Ava vaigona ava. Pane iri kunetsa muupenyu hwako ekumusha kwenyu, inoda iye Jesu. Bakatavoshataka. Rada bayande. Thank you Jesus. Toda tinamate nehama pano. Toda ndinamate nehama pana pa. Uri maonda paridza uyu anorarama. Kristu mupenyu ndo tsika yake. Iwe, life yako inotoda iwewe kuti ufaitire. Saka munhu achiberekwa akapfumbata kudai isign yekuti panyika panapa ifight makwikwi. Unorwira upenyu hwako nekusimba kwako. Decision iyoyi hainakidze timu rako, inonakidza iwewe. Uda kuti vafare kuti watendeuka, hauna kutendeukira kwavari. Saka vasiri kufara. But wandashumira itsika yake. Uda tusumudze maoko tinamate. Thank you, timu rangu, thank you so much. Ngatifambei boys rangu, ngatifambei. Timu rangu, ngatifambei timu rangu. Tigamuchire Jesu asinganyadzise mupiwa upenyu. Usadadira nokupa upenyu. Usashainire Mwari nekuda timu rako, nekuda mafesa ako, nekuda genga rako. Chavakakudzidzisa ifodya, havana kudzidzisa life. Chavakakufundisa kunwa. Ane makiye upenyu. Ndiye wandiri kushumira panapa. Raise your hands, ndinamate newe. Ndati muite munamate ushure kwangu. Itaishe Jesu pindai mumoyo mangu. Ndinokugamuchirai
kuti vaishe uye muponesi weupenyu hwangu. Ndidzimei mubhuku rerufu, mundinyore mubhuku reupenyu. Kubva nhasi dzamara nokusingaperi, mweya mutsvene wenyu ngaafambe neni. Mudzamara modzoka muzita renyu Jesu. Amen. Tiombere maoko, hama dzangu, tiombere maoko. Bhaibheri rangu rinoti pakatendeuka mumwe chete denga rinopembera. Let us join the angels by clapping hands and thanking God for the souls. Right, hama dzangu, tikafamba takadai ndokwa munogona kugoverwa zvamunogoverwa pano. Maona hama dzenyu dzine maBhibheri, nyasha dziripo kuti Bhaibheri racho uchapiwa, uchabhabhatizwa. Handei takadai munyorwe mazita. Oh, Mutendi Whitehall, thank you for joining the family yekunamata Mwari. Mazvita Mwari vakuropafadzei. All right. Hausiwe unorarama, ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama, ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama, ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama, ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama, ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama, ndi Jesu vanorarama. Haleluya. Kana paripo pakati pedu vari kurwara vasiri kunzwa zvakanaka, musangano uno haungaparare uchienda kumba wakadaro. Haleluya. Kana varipo vane zvinomunetsa, anotini ndine hosha yandinetsa kwamakore, ino ndo nguva yavana yekuti uye kuna Jesu anoporesa. Vakadaro ivavo ngatimhanyei netsoka dzedu. Vakadaro ivavo ngatimhanyei netsoka dzedu kana varipo.